Ashy P, Junior Legends. You know the start. Yeah, listen, bomb clock. Now one of them, the Tanganyika vest. Jamani waya we kutekezwa ka dress. Wanofarira madish tawaona wakagariswa mdish vachipedzerwa naempress. Now one of them kavauye wese kuno kumairo vanodaidzira pulo vanoti andalita bvunza kana laligeta zvemango matozviketa towasiya tawadeta vanonyepera kutida vachifunga takatipa tiwana muchipa hatisipa makwekwe vatipa mangoma iwo vanobata kidi vanosaiza mafanzi vachizviti ndivo king vanopfeka one jean apo vanosviti ndivo vega vane bling navanadema tokupisa kumangoma tiza titori sikupisa tokucheka-cheka ukaona takaisa unogaya takapusa navanadema saka ngoma iyo pulo vanodaidzira pulo navanadema haisi time ukawana time svika kuno tokupa manotsi strawberry records ndiyo ine hota kutora zvimavhoti hatimboita losi unosara vakasika pachikona taenda nengoma ozakana spata ngoma titori nedata ngoma toma takata matori makata vanodaidzira pulo komairo ndati pulo vanodaidzira pulo ngoma dzacho futi dzinodikwa kuno dj Ashy P komairo pulo legend komairo pulo komairo pulo komairo pulo DJ Ashy P. If something is nice, we are gonna play it twice. Bomba Clocks. Me DJ Ashy P. Junior Legends. I respect. Listen, music is a mission, not a competition.